Wakashedzera ndokushedzera chionai ka comrade ini ndiri wero papa chifuva handikangamwi musi uyo simoni chimbiti taiga nai zvakanaka chaizvo munharaunda yedu yemaple lane aiva munhu ane mwoyo murefu aiva munhu ane rudo munhu anobatsira akanga ari munhu wekuti kana ukasangana naye waisanzwa kuremerwa kuti umumhorese aiva munhu akasununguka especially inini pamusic yake ndoifarira zvokuti and inondirangadziwa baba wangu inini Watson kufa baba wangu aifarira chimbeti zvokuti zvokuti pane kamboka kuti kana ndikakanzwa kachiimbwa so ndobva ndanzwa kudzamirwa nakubhosi kana ndifungisa baba wangu kuti kakomokomo ako kandifungisa musha wedu chose andika andingaende ngomarira ndokambo kamwe kana kuti ndikanzwa kachiimbwa so aiwa ndobva ndangoona nge munhu achiri mupenyu chikaitika pandakapinda mubhendi manje ini ndandiri mukomana aida zvekupisa pisa saka ya ndandiri mukomana aimbonetsa pafiwa saka taipractisa kunonzi ku 7 miles yanzi 7 miles otio kungeka long beatris kana kuchiiziva saka ndandine handachiri mukomana saka vasikana vaikumupota vachiuya chi vanga vaziva madays edu emariesal saka vaimbopota vachimbouya chi vachindiona saka zvese zva zviri mumawa mazuma mukoma manje bomasem vachiona kuti okok sa pakazoita nyaya yekuti ndakazotizirwa manje ndatizirwa mae ndobva ndangoti arika ndinosvitsa nyaya kuna mukoma sajaona mukoma ndonyaya iripo chichi indandine pfungwa dzekuda kuramba chi dzekuti a ndisikuda kana mukoma ndozvandanchitoda izvozvozvo ndozvandanchitoda kuti zviitike anyway iyoyo zvatoita bhobho zive wakutozoya kuchibasa chi uniform yakaainwa bhobho chichi saka iyoyo indanonyorerwa chi ngavachinyora list saka list yakanyorwa zvicho ndikavapa zvikanzi orit mari ichi chienda unodi endambonovapa tsvakirai kuno ii ndobva ndavapa samukoma apa utoda kuti nditoroora zvichiwakapa ndozvakutoitira saka tatine trip yekuuk saka tisataenda kuuk zvikanzi iwo wabvisa tsvakirai kuno but munhu anofanira kuroorwa ka kanzi hayo kandiku vandedza papozi vaifarira kumwira kana pajameson hotel pava ndobva ndikanzi auya kuno pandasvika ipapo pandangodzeuya kuno kumota chipozi pane briefcase rauraigara riri mubenzi mo ndoraigara nine zvesero saka bva ndangoverengerwa chi mari zvikanzi mas enda munodi chimbonoroora pichana iyo da kuti uite munhu ari chi ari stedi uye kubasa uri bhou une mukadzi kumba chichichi sandobva ndakaona kuti mukoma ari serious apo ende zvakaitika ende pakaroorwa takangoti chikwira ndege takakwira iri Wednesday weekend inoteera ndo pakanoroorwa mukadzi atoroorwa ndisipo tiri kuuk kwakaenda mukoma wangu chichichi ndasvika kukuma zvinhu zviya zvafamba chichi saka munhu aida zvinhu zvakarongeka saka ndikavafungana naso ndichitoona kuti zvavakandiitira in life hapana chinhu chinodarika ipapo muupenyu bcause vakandibvisa mukutamba vakandisiya pari pakuti ndavababa manje saka ndomufambirwa zvakaita iwo pamunyaya yemarriji yamamuchida kuziva orit maalbums amakaridza nawo remember from indiuza from 99 until now indinonzi Dani Choga.
Dendera takarizwa kubva kudhara. Tiri vafana tichikura. Ngati vana mukoma Simons pavakatanga kuridza LP ainzi ma LP. Right. Vana kunjere kunjere zviuya zvakadaro. Saka tiri vafana takangokura taka master Dendera. Saka takazoti tatikure kure kure kure. Ndiri kuyeuka tiri kugweru. Pavakambo vanga vauya kuzoridza kugweru. Saka vaingofamba famba vachitenderera tenderera vachingoona chinzvimbo. Timhanya tichiti no mukoma chichi tokumbira mugotibatsirawo tine music yedu yakadai. Saka Dendera rakabatanidza vanhu. Dendera se ndingati Africa yanga Dendera ranga raka mukoma vanga vakazara neAfrica. Vanga vakazara neAfrica mukaona mamasongs avairidza vachitaura kuti Africa chichi akawanda. Ehe, saka ipapo manje ndingati ndo zviri kutilekei handisi kushora zvangu but ndozviri kutilekei music yamazuva ano plus vaitaura zvinhu zvinoitika dzaive dzidziso zvavaiimba zvaizivikanwa zvaiitika vanga vasingangori vanhu vaingonyora tingati hatingati kukomposa but kunenge kuchingori kungofunga kuti nhasi ndoda kuita vaive vaine passion yemusic zvekunakidza vanhu zviya zviya zvekuti kwanga kusiri kutsvaga mari yesuch but chaive chipo saka munhu kana aine chipo anoreleasa zviri mari kwete zvokungofunga wongofunga kuti nhasi ndoda kumbo ndikadai zvinenge zvisingabudi saka kushayika kwavakaita okay its fine takarasikirwa hatina zvatingataura inguva yamwari but kubva ipapo hatisi kuona sanduko yakanyanya hapana zvakachinja Dendera riri kuramba richipfuurira mberi saka mutiona chisapota wakomana Dendera ndiro original Dendera chairo because takariziva kubva kare kusvikira nanhasi its original rinongori Dendera ratakakura tichinzwa nanhasi tirikungonzwa Dendera saka isusu tiri madie hard Dendera hakuna kumuka tichaenda tinoteerera mimwe music yes of course but Dendera moza kuti mumwe nemumwe munhu anenge aine chi akasapota Dynamos haagoni anoenda kugame recaps but rake idhimbari ehe saka chero madhanza angu andinoitawo kana ndakafara ndichidhanza neDendera ehe saka aiwa tinotenda kuti mukoma chimbetu vakatisiyira original Dendera chimwe chinhu chandakatenda nechekuti bhendi iri richirungori chinhu 1 harina kuchinja maband members akasara akadaro chichi saka izvo tinozvikudza because panenge paine harmony maproblems haashayiki zvavo but mukuona vanhu vachingoramba vachingoenda vari vese vakadaro kureva kuti pane zviri kuitika saka tiri kushuvira kuti maybe pavari kuzoburisa rimwe album iri Dendera waya masongs akawanda anonakidza taifarira but ndingangotora any one of those gomo penyu wangu nokwira gomo risina miti gomo renhamo gomo negomo chete penyu wangu nokwira gomo risina miti gomo renzara shamwari yangu yandaitamba nayo gere zvakanaka ndaitamba nayo tifudza tose mombe kumaruwa uye andairoja naye akatenga imba yakanaka ndairoja naye dzakawanda dzatinogona kuimba dzedendera saka harina kuchinja vanoti Dendera rachinja havarizivi sinoziva Dendera tozova kuti Dendera harina kuchinja harina zvachose pese pese pane Dendera panongonzwika music yeDendera haichinji ukateerera magitare yeDendera ndiwayo
hakuna kuti rambo didi katerera base racho redendera ukaterera lead yacho ukaterera chichi zvese idendera original harichinje dendera harichinje harichinje kubva pakango kubva parakangotanga dendera harichinje mukanzwa ma songs akudhara aya mukaterera ma songs anhasi munenge mune dendera mukati Oje Aiwa ka Jeff dai paita ka manzi ha ndupatei Aiwa Chimbeto akanga tichigarisana naye kwemakore akatanga achingoita zvishoma nezvishoma achifunga kuti vanhu murume uyu ari kutotanga achingoimba asi zvaiimba zvaiva nepundutso munyika yeZimbabwe Simon anga ari munhu anga ari smart kana mazwi kana vana chaivo hapana anokuda mazwi ake tirotonga arangarira nanhasi akatanga kuimba chimbo chikaimbo ndozva kuti zvoreve totondwa kushungurudzika nokushaiwa kwachimbeto asi dzimbo dzake hadzisi kumbozopararazve ari kutopinda mutop 10 chere gore negore saka chimbeto takarasikigwa naye izvo zviti nedzimwe mhanzi dzatinorangarira upenyu aiimba zvokuti kana wega waingonzwa nyama dzako chere puri pasikatambika waingonzwa kuti ndaakutambawo zvinoita chimbeto achingozvida Saka chimbeto tinotomurangarira nguva dzese. Pakangoimbwa Simon chimbeto tinobva tadzwa moyo kuti vaimbi hangofanana kana na Leonard Dembo panoimbwa dzimbo dzake tese tinonzwa nyama dzedu. Kwete izvi zviri kuimbwa izvizvi. Izvizvi hazvichatinakidza isu vanhu vakuru ndezvo vana vadiki. Idzi dzimbo dzana Leonard Dembo chimbeto ngadzirambe dzichikoimbwa chete ndodzatinoda. Ndatenda zvangu. Muno munhu munharaunda yega. Imambo sanganawo naye. Isitaitoenda kana akaridza akamboridza paMerrick Park apa. Taitoenda kutoroita pukuti rokutamba. Pazviremapo. Hairidza zvokuti maizara vanhu vachinyatsoita chimbeto. Chichirangarira chimbeto. Ndomuka 19 ani kwa yakamboridza paMerrick Park nokumwa kwaizenge avako hedu kwatei tisingateeri tisina mari. Haiwa chimbeto totomurangarira. Atogonda yemwana wacho atoita sababa vake. Baba vake vange vaida munhu, anga ari muda munhu. Asi sibati yake airova anga asingati zvetsvina kana dancing yake maiona kuti airova mbichana mbichana. Asi aichiimba zvine udzamu zvokuziva kuti inzi yandaimba iri kurevei. Indaigara kuZimasco. Mina ngandihlale eZimasco. Yangizvisisiri ndini. Kuti kune vamwe vanosaina vaniko vachitamba. Newewe sainaka mwana wangu sainaka ana wangu ndandakura mpo 1978 no tendo sabazo pesa na pati ayo angane mdzoja mukuru saka paka kuno kumaimbo muone ndo nharaunda yaigara ai muno muharare ikumba kwako ndokuziva inini indanga ndirikuluwa kwero indanga rumiklins sam muno anga akaita se ai sam chimbeto ka totoda kutaura nenyaya sam chimbeto uya angari munhu aikwanisa kurarama nevanhu zvakanaka angasingaiti saesiadisasmit nonaaka ndoda kudzaiwanzi aiuya nerekeni muhoro orohwa nerekeni kom kokambo kukambo kamunonyatsofarira kakarohwa naSimon Chimbeto kune vamwe vanorambana waniko vachitamba mwana wangu usaende papareka